Kwazivai, kwazivai vagari vemaMutare. Aiwa, marangarirwa naMutumwa Masango 2024. Aiwa, tatsika maMutare. Uyai tinamate, uyai muone simba raMwari, uyai mukomborewe naMwari. Aiwa, maMutare apo paDangamvura kumakomoyo ndo kwamarangarirwa iko zvino naMutumwa Masango. Aiwa, ivo vagari vemuHarare tiri kuti aiwaka, magara muchiziva kuti baba vanowanika muno muHarare paAC 35 muna Mambo. Aiwa, munosangana nemunhu waMwari muno muHarare. Zvakare tinenge tirimo muno muHarare parugare tichingonamata zuva nezuva, vanhu vachikomborerwa. Asi Mutare kunyanya ndiya yarangarirwa apa musi wa3 nemusi wa4 nemusi wa5. Tiri kuti Mutare, aiwa, zvako zvaita nemunhu waMwari ari kuti huya tinamate, huyai mutore ruponeso kubva kuna Mwari. Ende tiri kuti nezita raJesu, aiwa, uyai tinamate muchisunungurwa zvakawanda zvinokunetsai. Mwari ndiye anoponesa chete. Simba raMwari rinoonekwa muchinge masvika. Uyai, Mwari akuitire zvakanaka. Mwari ndiye anoponesa. Atisundaidza kumakomoyo akati endai kwaMutare munoona vanhu vekwaMutare munamate navo. Saka tauya kwaMutare kuti nguva yenyu yakwana yekusangana nemunhu waMwari. Saka ndini wenyu Mutumwa Masango. Tiri kuti usamire, huya tisangane kwaMutare muno muguta reHarare. Tiripo parugare apo. Aiwa, Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akukomborerei.